ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, senawani pamuti, ndinopona na Jesu, harudoro rwa Jesu, runopinda pamsoro, runotama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona, apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu, kuda kwangu aziwa, zvene urombo wangu, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta. Da kutenda Mwari mukati menguva dzino, tinonamatira kuti Mwari aramba achitibatsira, achitiitira nyasha. Pandanga ndakavhura nzeve nezuro, ndakasangana nemashoko anoti Zimbabwe was removed from the red zone ye COVID. I don't know kuti zvinorevei, asi pfungwa dzangu shoma dzakangondiudza kuti taapa pari nani, tabva panotyisa. Saka kana taakunzi senyika tabvawo pared, zvaanani. Chero kuchikoro kana ticha aingamaka, hapana chaityisa kunyorerwa ripoti nepeni yered. Muripo here vanhu vaMwari? Kana tsamba chaiyo kuti inyorwe nered, zvasina kumira mushe. Saka toda kutenda Mwari ne that development yekuti pane patabviswa naMwari tikaiswa naMwari. And we are hoping things will get better for the good. Mukati memharidzo yedu this divine service, musoro wenyaya wedu unoti tinoregerereka here Mwari. Tinoregerereka here Mwari, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, maita henyu nekuti isitasvika pano kuti tinzwe muchitaura nesu maminutes mashoma anotevera. Lead us through and prepare our hearts, make us better candidates for heaven. Chatinoda kuzoona imi usu neusu. Maita henyu nekutonamata muzita ra Jesu Kristu, amen. Now, history ichinyorwa inotaura pamusoro pemurume ainzi Adolf Hitler. Murume ainzi Hitler, vanomuziva nationality yake akanga ari wekuGermany. Murume uyu akaita chancellor weGermany from the year 1933 kusvika 1945. Makore aya ane maevents aainawo ekuti vanhu vakacherechedza vanoona contribution yake hombe. Murume uyu vanomuziva, they also know him for being responsible nenyaya yeHolocaust neWorld War II. PaHolocaust pfungwa yake yakanga iri yekuti zvese zviri kuitika zvakanangana nemaJerimani kana kuti zviwira vanhu zvese, blame yake yese yanga iri pamaJews. So for that reason he said we should get rid of each and everyone ane Jewish nationality. In the Second World War, tinonzwisisa kuti murume ushu akanga ari a leading person pakurwa kwakaitika nyika zhinji dzichirwisana, and because of that and his contributions he caused death of over 50 million people.
Now, history inoti, murume ushu was not only cruel to others, he was cruel even unto himself, such that mafiro ake, he committed suicide mswa 30 April 1945. Saka cruelty yake was not limited to extending it to others, but even unto himself. He did not even care for himself, such that he took his own life. It would be very unfair to talk out of Hitler to see murume ainzi Joseph Stalin. Now Joseph Stalin existed in equally the same period. Basa rake ranga riri kuuraya vanhu. Kwa ari kana vanhu vachifa, he was not worried about that. At some point in history, he makes a statement. History inoti akati, one death is a tragedy, but 1 million deaths is just but a statistic. Saka to him, killing people or people losing their lives was not something that was a big deal to him. Ndo vanhu vakanga varipo panguva iyi around 1933 up to around 1945. And the title of the sermon reads, Tinoregerereka Mwari. Pane murume ainzi Vlad the Impaler, kana kuti Vlad Dracula. This one was an interesting character in the history of the planet Earth. Murume uyu anozvarwa in 1431 and he died in 1477. Kwa kumashure kwe history uku, zvekuti vazhinji vanogona kusadzidza nezve history yekure kure ikoko. Now murume uyu airula kana kuti aitonga a small portion yenyika yainzi Wallachia. Ari imomo, he was very, very cruel. Zvekuti mureini yake akaexista 3 times ari a prince, not because people wanted him, but airamba achisvidzosera iye pachake. Saka akadaro, aiti kana vanhu vamutadzira, to make sure kuti he gets rid of the people, aitora javelin rake, kana kuti pfumo, kana kuti chimuti chakareba, obaya munhu nemuromo chonobuda nekuzasi. Then he got satisfied. Murume uyu aiti kana akagara, kana ashaya zvekuita, kana vanhu vakamubohwa, aidedza madzimai ese ane vana. Kana adedza madzimai ese ane vana, he could roast the children. Kana aroasta vana, opa madzimai kuti adye vana vavo. That was the man we are talking about, ainzi Vlad Dracula. Neimwe nguva anotora madzimai nevarume vavo, ovaunza pamwe chete. Then he cuts the breasts of the women, oba agocha, opa varume kuti vadye. The level of cruelty yaakanga ainayo. Tinoregerereka Mwari. History also has a person by the name Maximilian Robespierre. Murume uyu anoexista during the era of the French Revolution. Panguva ishi, vanhu vemuFrance vakanga vasiri kufara nezvaitika zvizhinji zvakavasaraunda. But ana Maximilian Robespierre ndo vamwe vevanhu vakagona kumutsa misoro yavo vachirwisa nezvakanga zvichiitika zvakanga vasingade. Saka he is called one of the architects of the French Revolution. Murume ushu akaintroduce yainzi guillotine. Now guillotine ndeyekuti vaive nezimushini ravo rakanga rizihombe. Zimushini riri zihombe raishandiswa kuti kana munhu achinge apara mhosva kana kuti kana vasinga vasina kufadzwa naye, vamutora vomuradzika. Zimushini riya raive nezibanga or a big blade romucheka, ndo mapedzero avaita upenyu hwake. Saka according to him, history inoti paaibvunzwa pese kuti munozviitireiko zvekungoti akuvhiringa imubva mamuuraya, he said, to me, killing is better than forgiving. Now, lastly, from those in the world history, pane murume ainzi Ted Bundy. Now Ted Bundy, America sat down and agreed to call him the American serial killer. Aiuraya vanhu in such a way yekuti apedza kuuraya, he destroyed evidence yezvinhu zviri pachena. Nhoroondo inoti Ted Bundy was so handsome and so charming, zvekuti aiti kana akasvika mavictims ake akawanda were young ladies. Saka vaiti kana vakamuona, they were so attracted to him, matauro ake, they were so attracted to him, zvekuti they could not suspect that he was so bad to that extent. Saka aigona kutora vanhu pama public places, vanhu vachitofunga kuti vanhu vari kudiyamo, vari kuwirirana. That was Ted Bundy. Oenda, he could do anything, and history says much of his victims, over 90%, he raped them before he killed them.
Now Ted Bundy aiti kana achinga auraya vanotaura nezvazvo vanoti he killed for fun. I don't know if you could understand it. Says vatingangoite chinda kunotamba bhora for fun kana kuti madzimai zvaangaita achiona their TV series for fun. Ted Bundy would kill for fun. Saka after killing, what he could do, I mixa ropa rake ne ropa remhuka aigona kuuraya a sheep. For example, at some point on a case that went into the American courts, anoti auraya munhu ndobva auraya a sheep. Mapurisa paakatevera achinoda kuinvestigata nyaya akati, no, I understand I have blood stains, but these blood stains belong to a sheep that I killed. Ndobva varadza paaurayira sheep, ndobva varadza sheep yavo nehembe dzake dzine ropa. And he could mix his blood and the blood of the sheep. By then, history yanga isati yakura and technology was not yet advanced such that forensic science could not determine or differentiate between the blood of a human and the blood of an animal. Saka he was so clever. And pavakamutraya, vakamutongera mhosva 4 dzema murders. But on his confession, he had killed more than 30,000 people. That was Ted Bundy. Tinoregerereka here nhai Mwari. If we get into the word of God, mukati meBhayibheri shoko raMwari, tinosangana nemurume anonzi Herod the Great on Matthew chapter 2. Herod the Great anozikanwa nemabasa akawanda akaita. But amongst mabasa ake akawanda, anonyanyozikanwa nenyaya yekuuraya ma-infants. Ndo ira yakaexistawo Jesus Christ. Ndo paakapa a decree yekuti akuda kuuraya vanhu. But Herod the Great, besides kuuraya vana vadiki kwaakaita, I also need the church of God to know kuti Herod the Great akauraya even mudzimai wake wakabvisira pfuma. Herod the Great was so cruel zvekuti nevana vaakaita akashaya zvekuita aivauraya. Kana achigona kuuraya hama nemunhu waaidanana naye, what more vamwe havo vari kungozvifambira vane masenemo akasiyana neake. Saka Herod the Great was so cruel zvekuti kana vanhu vakatarisa akanga asiri munhu akanaka. That was him. But for your own information, Herod the Great akanga ari a very good Hebrew. His descendants, kana kuti kwaakabva, or his roots, was from a Christian family. He kept the Sabbath day of the Lord. And when the church of God was about to be renovated, he gave a greater chunk of the contribution in the renovation of the church of God. But nonetheless, Herod the Great was a killer and was not a good person. Chapters in the book of Kings, chapter 1, 2 Kings, then the book of Revelation, mention pamusoro pemukadzi ainzi Jezebel. Jezebel in the Bible, mentioned in 19 passages. 12 times in the book of 1 Kings, then 6 times in the book of 2 Kings, then 1 time or once in the book of Revelation chapter 2 verse 20. Now, mudzimai ushu, vanoziva nhoroondo yake, vanonyanyoziva nyaya yakanangana Naboth and his vineyard. Jezebel achifurira murume wake, vakauraya Naboth because of his vineyard. The book of Revelation mention yoti, uyu ushu, ainzi Jezebel uyu. Besides nyaya yekuuraya vanhu kwaaita, killing the prophets of God and anything else, akanga ari munhu akanga achiita kuti vanhu vapinde muupombwe. He was a kind of a person wekuti aisejusa vanhu vakanga vari vanhu vaMwari nevamwe vaizvifambirawo zvavo. After such seductions, they would get or engage into fornication. Saka Bhayibheri, bhuku yazvakazarurwa, kana ichitaura pamusoro pemukadzi ainzi Jezebel, raisada kutomuona because vaimuona ari munhu akaipa. That's the Jezebel that we find in the Bible, the book that was written by the Spirit of God. The book of 2 Kings and 2 Chronicles dzinoburitsa murume ainzi Manasseh. Now Manasseh was a king and akatanga kurula ari very young. But ari very young kudaro, Manasseh, as time went on, he became very cruel. Zvekuti aiti kana akaona vana, he preferred to give sacrifices of kids than sacrifices the wife. Saka Manasseh aitora vana ovaisa mugango, kana avaisa mugango obva avagocha vachichema vari vapenyu vari mukati megango imomo. The book of 2 Samuel rinoburitsa munhu ainzi Rekab kana kuti Rakabi pachishona. Now vanhu vakawanda kana vachiona Rakabi vanoona munhu akanaka. Am I correct? Nekuti munhu akavanza vanhu vaMwari vakanga vauya akavachengetedza akaspeya upenyu hwavo. Sure, Rakab was a very good person. Vanomuona zvekare in the book of Hebrews achibuda pamagamba ekutenda. Am I correct? That's the other side of the story. Rekab was a prostitute. Saka nguva yaazosangana nevanhu vaMwari anga atokura, atogogodera mubasa rake.
ende ukaona munhu akutsvaga option yekuti chirega ndichengetedze vanhu vaMwari aneta nezveupfambi izvi. Saka rewind back her life, munotise kuti Rakabha haana kungotanga ari munhu akanaka. Muripo here vanhu vaMwari? Rakabha achitokura, achitofamba ari musikana, aisanzwa, aisatangika. She was a commercial sex worker, enticing the word to make it right, but the bottom line of the thing, she was a prostitute. Saka ndoti matiri kusangana nayo aripo anonzi akapinda mulineage yekunozozvarwa Kristu. Asi ndati ndikuudzei kuti vanhu vaigara musame line naRakab, it's possible kuti vanga vasingade kumuona. Muripo here? Zvinodaro kuti imimi munogara kuri nani, kwekuti hakuna vanhu vakadaro, kana kuti kana variko vane kwavanozviitira. But imagine muri muline renyu. Takambogara rimwe line when I was still in Bindura. Line iroro taitoziva kuti kubva pamba pedu taijamba dzimba 2. Kana vanhu vaipa introduction, kana kuti vaipa directions. Sorry to mention this word. Kana vaipa directions vaiti, kana mukapfuura imba iri pakona, muchaona imba yepink, mobva ipa muenda paimba yemahure, mobva mazopfuurira munokona kumberi. Saka paitozikanwa kuti ndipapo, manzwere vanhu vaMwari, zvekuti I imagine madzimai ane vanhu vari mumaraini, vari varume vavo, vaiti kana varume vavo vakabuda, zvinodaro kuti vaidongorana nepamawindo kumeka sure kuti havasi kuenda neikoko here. Saka da kuti muone Rakab in that picture kuti kunyange akazoitira vanhu vaMwari zvakanaka, imbomuonewo kumashure uko asati amunhu ari right. Tinoregerereka here Mwari. Lastly, let me talk about David. On these biblical characters, then we get to the thrust of our story, then we pray. David now was a king. Bible no mention roti, a man after my own what? Heart. David aidiwa na Mwari. You know, David anonzi aidiwa nani? Na Mwari. Ari pakati pe moyo wa Mwari. Let me tell you the David drama. Imukaona David, munaona munhu akanyora bhuku ramapisarema. And you are so happy with him because he did a lot of things, and bhuku ramapisarema inonakidza ine zvinobata zvakawanda. But here is the David drama. Bible mentions David akanga ari mambo vanhu vaenda kuhondo kubattlefront. David anosara okwira pamusoro pemba, akwira pamusoro pemba anobva aona mukadzi wemunhu. Aona mukadzi wemunhu ari kumuona achigeza asina kupfeka ari nechekure. Let me show you David the sinner. You know David the king and David the man after God's heart, but let me show you David the sinner. Kudhara by that time vanhu vanga sina maspecs anogona kuvabatsira kuona zviri nani, mabinoculars kwakusina so that they would see better. Vanga vasina mafoni aigona kuzuma kana makamera kudzosa padhuze, but isora David raiona mukadzi wemunhu ari kure kudaro. Zvekunotisa because the king's palace yanga isiri pedyo nedzimba dzevanhu, manzwere vanhu vaMwari, zvekuti munhu ari ngori nomwe aifana kuona kuti munhu ari kure uyo haana kuita sei uyo, anenge asina kupfeka, anenge akashama. But David haana kuona izvozvo. David akaona munhu akazuma every article iri pamunhu kusvika agutsikana kuti munhu akanaka. Apedza izvozvo ndobva atumira timu yake kuti inotora mudzimai uya kuti auye, David the sinner. So David the sinner haana kuita nyadzi dzekuti kana ndikatuma vanhu kuti vaende kutora mudzimai wemunhu vachati chii about me. Muripo vanhu vaMwari, zvangofanana Elder waenda kuma-avenues, ane muyouth wepano, asvika kuma-avenues, obva ati kumufana muyouth akagara pasiti wemufana, dedza musikana wayo apinde papi munhu. David did that. Akati vakomana ndanani vakangwara vaya, itai mufambise munotora chii munhu uyo. Mukasvika abva panzvimbo munogona kumushaya. Saka make sure kuti musvikire akadaro. Chances are hai vakamusvikira achitogeza. Munere Zambia amai makamirwa naanimi namambo. Then he went asvikako ndobva arara naye. Apedza kurara naye ndobva agara pasi. David the sinner continues, ndobva atsvaga plan in order to make sure kuti zvinhu zvake zvese zviri in order. Ndobva anyora tsamba, ndobva anodedza mukomana kuti auye kuchii zvake kuoff, so that kana mukomana achinge auya kuoff osvika opinda kumudzimai wake, mazuva apinda David kumudzimai wake naapinda afanana. Saka mwana asuzikanwa ndewani? Ndewa David. David adaro aita plan yakadaro iyoyo, anobva aona kuti yaramba anoita kuti Uriah afe. And for your information, during those days, people went to the funeral of Uriah because of King David. Saka tarisa hii series yedrama rinoitwa na David achitadzira Mwari, one thing after the other, a series of it. Tinoregerereka here naye Mwari. Church of God, ndaya kuzokuudzai kuti mazuva atiri kurarama iCovid hayo, asi tiri kurarama mazuva akaipa, not only akaipa asi mazuva akaipa ane vanhu vakaipa. Takatarisana tiri muno, takagara zvatakaita izvo. People could be seeing different people, vachiona vanhu vakanaka. Asi ndauya kuzokuudzai kuti kana history this world yakazara vanhu vakaipa, Bible
rine maportions ekumenshena kuvanhu vakaipa. Mazuva atiri kurarama ano hasha yevanhu vakaipa. You know, these kind of messages these days, Pastor, make someone very unpopular. Because what people want is, we are coming from lockdown. We know it has not been good with you in the lockdown series. Wakaipanga achirwa nesu dai mwara azvisirizo. Ziri right on the other side of the story. But just check how many church members have we lost in the lockdown. Vamwe vakanga vasati vambotesta doro vakariraira mazuva aya. When I was coming from Shambare, I pastor Shambare district, ndauya namai vangu. Mai vangu is a teacher. Ndobva vati, uri kuzeriwe kuti lockdown ikadzoka zvina zvinokumira zvakanaka. Ndikati, muri kumbonyatsorewa kuti kudii kusvikanzi zvazviri kureva ndezvekuti tinogona kuluza more students. Saka ina ndakunzwisa ivo ndo teacher ndo vanonzwisa nyaya yacho. Ndikati chii zvikanzi vana vasikana vepachikoro pedu chete vasina kudzoka kuchikoro after these 3-4 months. You will not mention. 3-4 months is vanga vajera kudzispenda vari kuchikoro. But vaita freedom vari kumba. Vari kupi? Kumba havako, kuchikoro havako, vari kuvarume. And statistically it means vagona kuenda kuvarume ava ndevakatadza kuescapa kuita nhumbu. Saka in case activity yavakaengage into pane vakaita wasa vakapotswa nenhumbu variko kuchikoro. And amongst that statistic pane vana venyu. Yaipa kai. Pane vanouya every Sabbath vari kuchurch. Asi vadzokerewo kuchikoro nekuti vaita rombo rakanaka kuti vakachenjera ndevekumandara. Vaverengawo painternet vakasanganisa itoteki rikavabatsira. Tinoregerereka here nhai Mwari. Ndauya kuzokuudzai kuti this era yatararama iyi yakazara vanhu vakaipa mumazuva akaipa. Vanhu kana vaingaendera kuchikoro kunotora madegree, machancellors emauniversity nemavice avo vanofanira kuedha degree re-heartbreaking. Garai pasina mayouth enyu muvabvunze kuti iwo wakadana nevangani ukarambana nevangani musaende kumashure pa-lockdown apa. How many did you promise to marry? Vangani vakatenga majava muzita rekuuya kwenyu. Zvikazoenda nekupi? There are people who are listening to me. Vane ma-victims akawanda evanhu vavaka heartbreak. Tinoregerereka here nhai Mwari. Zvekuti munhu akakuona ngatiti yangu itowo mistake ati inini handisuda kupindira kwati achipindira naye ndoda kusvikopindira kuno osvikopinda okuona uri kutungamira Sabbath school apa. Are you sure anopinda muno muchechi kuti anodzokera? Tiri kurarama mumazuva ekuti vanhu vari muno muchechi vakanditarisa have become addicts of different things. Nhasi ndo pamuri soba nekuti muri kufanira kuya kuchechi. Maona kuti hazviite kuti tiende takabatwa. Zvinonetsa kuti tiende tisiri soba in case tinobuda musaga zvikaenda nepamwe. I'm talking to a generation yararama in this 21st century vaita ma-addicts even nemasturbation. And to some of these people it's been years. And mazuva ekuti tatisiri kuya kuchechi aya zvawedzera zvikaintensifya nekuti ma-activities kumba mashoma. Tikutaura nevanhu vari pano vanoti kana vakatarisa history yavo yemasturbation it goes beyond 10 years kubva kumashure. Takatarisa so antoona kuti tatosvisa decade kaini tasacha celebrate anniversary yemasturbation. Tinoregerereka here nhai Mwari. It will be unfair not to mention issues that has to do with abortion. Pane vanhu vakatogara who are listening vapindana nenyaya ishi. And mazuva ekutanga maitya, but iye zvino it's something that has just become ordinary to you. You actually have a proper recipe rinani yemabvisirwo acho. You are a reference to many. Kana vana vavo vakada kuita izvo zvonzi tsvagai mainingi musanyonetseka iye zvino iSaturday machechi avo anenge akavhurwa saka vamirirei vanodzoka manje manje vanosipedzana 4 amene pamwe asina 12 asi vanogona kukubatsirai because havashande neSabata vanokubatsirai zuva radoka. Kune mutsara kumba kwenyu kwevana nevanhu vemaraini vakamira vari kuda kuti vabvisirwa navo nhumbu dzavo nekuti you can do it better. Pamunotosvika mune makanonokerwa michimira ndibvise inform yedhokasi ndisungire Zambia tinyatsoona kuti ngataure nechirudzi. And generation yemazuva ano nemaitikira akuita zvivi, things have just become so ordinary. Muri pera vanhu vaMwari. Vanhu vese vanotanga kuita zvivi vanozvitya mazuva ekutanga kuzviita. Those who are in businesses, if you try the experiment kana makambozviita kuvhura shop yenyu kunotyisa mazuva ekutanga riri Sabata.
iye zvino it's very ordinary zvekuti mutorimo munomu nenyaya yemarana akauya mune mutopindira mamwe messages akanangana ari business related. Iye zvino hakuna munhu kushop kwakati vharwei nengari yekuti sabata, asi munogona kuita leave your orders, then I will supply you manero. You are taking orders. Tinoregerereka here nhai Mwari. Ndiri kutaura nevanhu vari pano vekuti to them extramarital affairs dzango normal. Hapana chichambovhundutsa. Ende chero mukatsiurwa mhinduro yenyu iri very simple, uri kungonetseka kwa varumirisa vanongozviita izvi. Varumirisa vanongozviita izvi. Zvachamisana zvazoitwa neni? Chero kanditi ndiri euda wokudii, euda kuchechi. What's so special about this? Nevanhu vari pano vakatitarisa. Vane varume vasingashandire panzvimbo. Asi vari kurarama sevanhu vane varume vari panzvimbo. Tinoregerereka here nhai Mwari. And the Lord, in the abundance of his mercies, anoita kuti vanhu ivavo varambe vaine normal life as if things are so normal. Ndava kuzokuudzai kuti Satan akachinja method ndikare kaya kaiti kana munhu akaita sina basa anobatwa. Those who get into church boards kana mukacherechedza maissues emadiscipline amashoma makambozviona? Very few. Very, very few. Kudhara ndokaiti discipline iye zvino amashoma. Chii chakaitika? Wakaipa akagara pasi nekempi yake, I assume. Ndobva aona kuti tikaramba tichibatisa vanhu avo are losing clients. Because rabatwa rese rakutendeuka. Saka why don't we try to keep them safe, vari in the safe zone, vari mukati mechivi? Ndosaka muchiona kuti somebody is not married here, anoda nemurume wemunhu, nezuro chaima nero vai celebrate 10th anniversary. Somebody is in here, haana registered company, but ane matenders anotyisa, anoramba achiwana. The devil has made sure he keeps his clients safe. Nekuti mukabatwa arasikirwa nepopulation yake yevanhu vanomutevera. Saka vanhu vanoona kuchenjera ipapo. Havasi kuona kuti Mwari ari kungovachengetawo havo kuti zvigone kufamba zvakanaka. Vanhu vaMwari ndauya kuzokutaurirai kuti we are living in very dangerous times with very dangerous people, where we need God's grace. Ende zvimwe zvivi zvacho ndoda kutaurirai tikanyatsogara pasi tikafunga tese tikafunga tikadzokera kumashure. Tunatsoona kuti kuregererwa chako kunogona kunetsa. Iwe pachako Mwari akakuisa apa akati imbozviregerera. You find it difficult for you to forgive yourself. It's very difficult. But I'm here to tell you as I conclude that number one, sin is very expensive. Chivi chinodhura. Manzwere vanhu vaMwari. Sin is very expensive. Mukaverenga bhuku yazvakazarurwa chapter 12 verse 7 and 8. Bhaibheri rinoti kurwa kwakavapo kupi? Kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato nevatumwa vayo. But the dragon was defeated. Nenzvimbo yake haina kuzowanika kudenga. Why do I say sin is expensive? Sin is so expensive. Chivi chinodhura. Hachina kutangira pasi. Chivi chakatangira kudenga. Right in the presence of God. Mwari aripo nevatumwa vake. Sin began. Saka musajairira chivi. Mukafunga kuti chinezera nesu. Nekuti pachakatangira paitotyisa. It's an uprising that begins in the state house. Vanhu vachironga varipo, vachironga vari mu-state house. To topple whoever is there in the state house. That's how difficult and expensive sin is. Nekuti kana chisina kunyara Mwari. Vanhu vari panyika, it's a home and away defeat for it. Hachivaoni. Now, if you read the book, pane yainzi Council of Peace, which took place in the heavenly places. Now, Council of Peace, munhu akati atadza pasi pezuva, there was no any other way than kuti munhu aparadzwe. Saka munhu aifana kuti kana akatadza, atadzira Mwari aifana kuti afe. That was the only way to go. But zvadaro, zvinonzi shoko raMwari rinobuditsa pachena kuti pakutadza kwemunhu Mwari akanetseka. Munyora achigara pasi in narrating this story anoti kudenga kwakanyararwa. Kwanyararwa, there was no way forward. Nekuti vanhu vakanga vari kudenga zvisikwa zvaMwari zvakanga zvanetseka. God went into his own private room, the writer narrates. Ari mu private room, anenge ari momo, Jesu anobuda, Jesu obuda panze, ndokunosangana nengirozi. Asangana nevatumwa, anoona zviso zvevatumwa zvakatarisa pasi, zvichinetseka nekuda kwechivi chaitika panyika. Saka pakatadza munhu panyika. When sin entered this world, angels did not have peace in heaven. Zakanetseka just because of one sin. Nova Kristo abuda panze, then he came back. Nova asikukumbira kuna Baba,
after seeing that the angels were sorrowful, he begged the Father that he could go and die for humanity, but God refused for the first time. Jesus went out, nyora anotsanangura, Jesu abuda panze, anosvika ikoko ona ngirozi dziri kunetseka dzinotasa chiso cha Kristu, dzinowedzera kunetseka nokuti dzinoziva kuti hapana chabuda. Jesu anodzokera for the second time to see the Father, begged him again kuti afire nyika nezvivi zvayo. Baba vanoramba kechitu. God the Father refuses for the second time. Jesu anobuda panze, then there were tears outside, angels crying. Pasi sina zvekuita, just because sin had entered. That's how deadly sin was. Angels were so worried. Jesus went in back for the third time. The right narrates. Apinda kechitatu, dokunokumbira kuna baba. Anowarara, humility. Then God told him, do you know what that means? It means for the rest of your life, for the rest of eternity, you are going to be living with two natures, the nature of humanity and the nature of divinity. Then he said, it's okay, let it be. That's when Christ came on planet Earth to die for us. So now sin was so expensive and so expensive, zvekuti inotaga kuti tifirwe nemumwe akafanana nesu. Muripera vanhu vaMwari. Mazviona here, pastor who understand it better. Kuti God could not die for us because he is not human like. Zvaitaga the incarnation process. Kuti Jesu aite munhu haigona kutifira ari divinity. Saka chivi chinodhura zvekuti munhu anofanira kuzvipfekenura kuti aite kamwe kanhu, kuti agone kutidzikinura. Saka nyaya yekuti dzikinurwe ishi yaida mumwe weropa rakafanana neredu. Mukaverenga nhoroondo kana kuti history inokuudzai nezvepfungwa ye-the year of Jubilee. Mukaverenga book of Leviticus inoburitsa pfungwa inoti vanhu vaiti kana waita chikwereti iwewe vaikutorera munda. Kana vakutorera munda waifana kuti uzobhadhara chikwereti ichocho kuti ugogona kupuwa munda wako. But the simplest method waifana kuuya ne-blood relative, hama yeropa, ndo yaisvika yobhadhara. Kana yabhadhara wodzoserwa munda wako. The other method was for you to wait for 50 years until the year of Jubilee, gore rejubilee. Kana gore rejubilee rasvika wozodzoserwa munda wako. But tarisa ifungwa inota sekuti you are 80 years old, you need to wait for 50 more years. Kukana uchinise ngowafa zvozoitwa sei. Saka zvaitsvaga hama yeropa kuti iuye ikudzoserese munda wako kwauri. Saka nyaya idzi dzekuti tibve muchivi dzaitsvaga hama yeropa. Paida wemudanga zvaitsvaga Jesu. Mazhawidzi anobva ati zvinotsvaga Jesu nekuti Jesu ndimukoma. So it required someone who was like us kuti agone kutidzikinura panyaya yechivi chinodhura. Revelation chapter 5 mukaiverenga inoti Jona ari kudenga anoti atarisa ndobva aona paine bhuku yakanga yakavharwa yezvisimbiso zvinomwe. Are you there, church? Ine zvisimbiso zvinomwe. Anoti aringa anoshaya munhu akanga akafanira, not anogona. He could not find anyone who is worthy, not who is able. Ability is not worthiness. Saka akashaya anyone who is worthy. Kuti angavhure bhuku iri ndiani? Bible rinoti Jona akachema. Achema, one of the elders came to him. Akati, why not? Usacheme iwewe. Tarisa, there is the Lion of Judah, worthy to open that book. Saka Jesu ega ndiye akanga ine ability yekuzarura zvisimbiso zvakanga zviripo, zvakanga zvakanangana nenhoroondo yenyika ino zvine chekuita nekuponeswa kwedu. Saka Jesu ndiye shamwari weropa. Isaiah chapter 53 verse 5 inobva yaburitsa pachena. Tine mavanga ake takadii nhai takaponeswa. Let's just talk about the cross the next few possible minutes. Then we pray. Jesus came pa planet Earth. Aya pa planet Earth, bhuku raLuke rinoti Kristu anoti ndakauya kuzotsvaka nekuponesa chakadii chakarasika, seeking and saving the lost. Saka kana Jesu achibva kuwana agenda yakadaro, haasi kuuya kuzosangana nevanhu vari perfect. Are you here with me? He is knowing kuti ndiri kunosangana nezvinhu zvakarasika. Saka I need to seek and save those people. Saka kana Mwari akatarisa ari kumusoro kudenga achiunza Jesu achiuya pano pasi, haasi kuexpecta luxury. Ari kuedza kuti kana achinge asvika ari kuona zvinhu zvisingatangike. It's as good as you are a teacher. Wadeployiwa kuchikoro kwawadeployiwa. We have a class that is supposed to be writing this year, grade 7. Paunosvika paya uchibvunza. Zvinoita maticha zviya zvekuti unosvika wonyoresa test kuti uone kuti vana vako vakamira papi vari papi. Not even one of them in exams are just by the corner. Saka Christ is coming to such a class. Yari kutoziva kuti ndine vanhu ka vekuti hembe zvadzo, but things are not what they seem. They could be driving very good cars, but things are not what they seem. Jesus in his dictionary knows and knew that there are people on planet Earth who exist in the category of sinners. And for that reason, he could not miss a chance of coming to planet Earth. Saka Jesu aigona kushamisika dai akasvika pano pasi zvichinzi muchiona zvakadai half yepopulation yese yemakristu vanhu vari right. Anenge aita loss if it were that.
Saka every time when the heavens look down on planet Earth, rikaona vanhu vakachenurwa vanoratidza kuti maKristu vanoratidza kuti vasvinhu vakawanda, denga rinonetseka kuti chii chakuitika. Hamusi kundinzwa? Asi rikaona vanhu vari kuedza kuti vaite vanhu vakanaka, zvinhu zvisina kumira zvakanaka, heaven knows kuti tine basa rinoda kuitwa pasi pezuva. So Jesus came, Jesu auya, nekuda kwamavanga ake vanhu vanoponeswa. We are not going to talk about his birth. We know my circumstances were not okay. Zvekuti dai ari mumwe aigona ngosiyana nazvo. Pa birth chaipo zvinhu zviri pano hazvina kumira zvakanaka. I cannot die ndichizvarwa muchidanga chakadai. I cannot, because kudenga ndinoimbirwa mutsvene aigona kudzokera. But he was not a coward because he knew. In 2021 tichange tine vanhu vanenge varimo, vanenge vane mubvunzo yokuti tinoregerereka here isu naye Mwari. It's just like an interview ine vanhu iri kudiwa vanhu vane masters, ione ZJC yako uripo, ungoenda unobvunzawo vari kutora ini ndingakwanewo here. That's the situation that we have. Tinoregerereka here apo, tinokwana here apo. So Jesus came. When he came, they tried him in every corner. When they tried him in every corner, Jesus haana kuita nawo. Even makosi eko, they exhibited a lot of injustice, but he still kept quiet because he knew ndinofanira kuti ndiponese vamwe vanhu. Macircumstances etrial yaKristu, he could shout objection achibuda zvakanaka, asi akaramba akanyarara. He kept quiet because he knew in 2021 someone has to be saved. When before Pilate, the story of Pilate excites me. Anosvika pana Pilate, mudzimai waPilate anga arota manheru acho, haana kunyatsorara. Achinzi, murume wamuri kuvhiringana naye uyu, taura murume wako, musiyane nani naye. Then early in the morning, council yagara, Pilate achida kutonga kutoita sei naKristu. Mudzimai waPilato zvinonzi anouya nechitsamba wapababa chaiti, murume uyu handina kurara ndichirota nezvake. Dai murume wamadi yenyu masiyana naye. But Pilate achida kufadza maJudha, anoenderera mberi, ndobva adedzera vanhu, chikanzi ndichakupai options, ndokupai Bharabhasi here kana Jesu, motaura wamuri kuda kuti aurayiwe. Vanhu vazhinji vakashedzera, let Barabbas live, Jesu ngaaroverwe. The Desire of Ages says the first thing chakashedzera mukati mevanhu kuti Jesu ngaarovererwe, dzikinuro raBharabbas was a demon. Then the mob ndobva yateedzera, mushure mekunge dhimoni rashedzera, toda Bharabhasi, toda Bharabhasi. Bharabhasi maimuziva here? Bharabhasi akanga ari mutorongo, akamirira death sentence yake. Saka Bharabhasi akanga ari mushurugwi. Saka zvinoitika ndezvekuti Bharabhasi mumaraini vanga vatonetawo naye, zvekuti chero nemudzimai wake anga asatomude kumba, but vanhu vakati zviri nani tishurugwe naBharabhasi pane kuti mutipe Jesu. You know, kuna vanhu vakawanda vanopresenterwa maoptions ekupuwa Kristu anoponesa zvinhu zvisina basa, they take zvinhu zvisina basa. Bharabhasi preached the first sermon yekusunungura kwaJesu. Muripo vanhu vaMwari, nekuti paanosvika kumba, mai muri pano here? Ndiri pano. Kwai madzoka sei mamakasungwa? Jesu andiponesa, andisunungurisa. Saka Bharabhasi akanga ari gororo, akatoona Jesu anodzikinura vamwe vese vasati vaona. A Jesus who saves. Vamwe vakaenda musoro vakazara ameno chi, vachingoti ngatiroverei Jesu, ngatiroverei Jesu. Pilato pachake akafofita his only chance to be saved. History says he wanted to be a friend to Caesar. Vanhu vakasvika paari vakati, imosaridza zvamunoda mukuru, kuti kana nyaya yaitika muda kuti musunungure Jesu here kana kuti muda kuita shamwari yaCaesar. Hamuna kundinzwa? Caesar anga asingatombonyatsozivane na Pilate zvekudaro. Kungozivawo kwemukuru wenyika kuti kuna MP ningi kwakati. Saka MP ningi yaonzi, iwewe ungatambe kuita friend yemukuru nekuti uda kusunungura uyu ota ndingarekedzera friend yemukuru. They had no friendship with Caesar, Pilate and Caesar. But akafofita chance yake yekuenda kupi? Kudenga. Because of that, vanhu vanokwekweretsa Jesu, they were going with him Calvary. Bible mentions kuti vaidaro nekuti vaimhanyisana nenguva, sabata ranga rakuda kudi muna kundinzwa. Saka ivo vaiti, vakomana ngatikurumidzei, vezvipikiri fanofamba imeende kumberi, vane muchinjikwa itai very fast tifanofamba, nekuti sabata haringakwane tisati tamurovera. Toda kuti tidzoke because they were to pass over. Toda kuti tidzoke tisvikobata maservices ari uku emanheru aya. Saka vanhu vari papass over ndepekuti vaiti tine Passover lamp ratori gwai raigara mutemberi, rakanga rakavharirwa ririmo. Saka vaiti tiri kuita izvi semucherechedzo waMesaya achazouya, the real Passover lamp. But Mesaya wacho vaanaye, vanomhanya kuti vaende, vanoroverera kuti vamhanye kuchurch service. Makambona vanhu vanoita zvisina basa vachida kumhanya kusvikoita zvinhu zvekuchechi. Muripo here vanhu vaMwari, they were late for a church service zvekuti vaida kuti vaite very fast kuti vakurumidze kunobata sabata ravo.
Munhu anooneka kusmall house Friday zuva rakudoka kuti ndine mwana unonzi mangwana. Plan zota yangu yakaita sei nesheti yangu. Ndakuda kutomhanya because kune church mangwana. Ndiri paVespers yeninginikiri yepower hour. Saka ndoda kuti nditomhanya. Muchioneka kumurume wemunhu. Ndiri nditori chorister wepower hour. Saka imi chiregedza ndimhanye tinozoona ndakutomhanya kuti ndininginikire. Vachifofita chance vakatarisana naKristu. Iye auya kuzotsvaga nekuponesa chakarasika. They went on. Vari muroad imomo. Bhaibheri rinoti vanoona murume ainzi Simon of Cyrene. Simon of Cyrene was his first time kuona Jesu. But paakaona Jesu haana kumboda introduction, akamuziva kuti uyu ndiye. Chii changa chaitika? The previous Passover, Simon of Cyrene haana kuuya, asi kwakauya vana vake vainzi Alexander and Rufus. So Alexander and Rufus vakomana vairi vanoti vaona zvakaitika pamusoro paJesu nechi the previous year, because Jesus was here for 3.5 years. Vaona ndobva vaenda vaonodza baba vavo vakati imi pane munhu wataona iyeye ndiye Messiah. Ngoti vanhu vanga vachi havasi kunyatsonzwisisa but ndiye. So when he came on this Passover pagore iri paakaona Jesu akati I need no introduction. Maona kuti aplay a bigger role ndiani? Vana iri muhere youth muno kuti introduce Jesu sezvaari kuhama zvekuti vakasangana naye havarasike kuti ndiye Jesu. Ipapa handamusitozikana kuti muri kuchechi ko uri kupa pane plan ndakumboti 1 to 1 to ndodzoka mai manje nekuti mukabvunzwa zvekuchechi hamugone kuzitsanangura. I have noted with concern, even in my district there are a lot of people who cannot even defend the Sabbath. Kungoti kuchechi hakuzonyorwa ma-exams. Ingoitai musara movhara door past movhara door nemawindo moti hapana anobuda asina kunyatsoprova kuti Sabata raMwari nderipi. Munoswera nevanhu muno. Munoswera nevanhu muno. But Rufus and Alexander vakanodza baba woka one. When Simon of Cyrene came and saw Jesus, he needed no introduction. Pavakamumanikidza kuti unzai muchinjikwa havana kuziva kuti vari kumuitira zvakanaka. This one excites me. Simon of Cyrene was a black person. Right? History says he was from Ethiopia, meaning to say he was from Africa. Saka Simon of Cyrene akaenda kupass over ikoko asa achibva kuAfrica ndobva anotakura muchinjikwa waKristu kubatsiridza zano reruponeso munhu mutema. Are you here Africa? Saka Simon of Cyrene kana zvaibvumirwa aigona kunomira kudenga kuti Mwari kuna vatofana kushaya vanhu vatema kunoko. Handisi kuziva kuti ngaite sei but ndinofunga munongoziva muchinjikwa wakamboendapo kuna vanhu vatema here vari kuno. Saka already God, my assumption tells me, treats Africans or black people with some respect. For you participated pazano rekuponeswa kwevanhu. But Africa iri munhu asida kuenda kudenga. Munochemedzereko Simon of Cyrene akudenga achitokomana. Handakumboziva ndakatakura muchinjikwa mahara. I thought ndiri kuitira favor kuti vamwe vagodzidza. So Africa yaMwari inonzi nevamwe vedu Africa yedu inofana kuenda kudenga nekuti mumwe wedu akatakurawo muchinjikwa. Vanosvika naye kumuchinjikwa kuya vasvika masoja anoita zvese. Pane chibhuku chandinoda chandinombopota ndichiverenga chinonzi The Gospel According to Nicodemus. Vanhu vavhunduka. Nicodemus ndiye uya wekunobvunza Jesu kuti ndoita sei, plan yekuti ndipone yakamira sei. Ndobva agarawo pasi ndokunyora chibhuku chake. Chibhuku ichi pakatanga achinyora chinzi The Acts of Pontius Pilate. Ndobva chagaragara ndokuchinjwa ndokunzi the Gospel According to Nicodemus. But zvinodaro kuti pakagarirwa canon pasi harina kukwana kuti ripinde muBhaibheri. Saka vanodzidza vanoriti anonzi ma-extra biblical sources. Zvajeka kaizvo. Saka muchibhuku ichi anonyora an interesting line vanhu vari pamuchinjikwa waJesu. Zvinonzi muchinjikwa wakazvambarara pasi zvipikiri zvichiroverwa. Panouya mumwe musoja wechiRoma akanga aine ziso rimwe chete rakanga risingaoni. Ndobva asvika paya ndobva agadzika chipikiri chake. Agadzika chipikiri ndobva asimudza sando. Ndobva adhiraivha chipikiri through mumaoko aKristu. Paanodhiraivha chipikiri chichienda ndobva ropa raputika kubva mumaoko aKristu. Ndobva rasvikomhara paziso raisaona. Ndobva ziso ratanga kuona. Ndobva apukuta ropa. Ndobva aendera mberi nekurovera chipikiri. Aifanira kubva amira oshedzera whoever was in charge, commander, general, lieutenant general, major, I cannot do this anymore. Nekuti murume uyu haana zvaataura, but his blood was enough to heal my eye. But dzakaramba dzichirovera nekuti mamwe masoja aidi zvavo aikuza nekuti vaitomutemba ende vazhinji vanototi nenga ari yekuti anga ari neziso one anga ari so accurate. Ndofunga makazoona makamushandisa rekeni munhu kana achida kunanga ntanga netsunzina rimwe makambozoona. So vaitoti he is an expert, he is very accurate. Ne one iroro chipikiri hapotse, one sando pachipikiri munyama yaKristu. Maizviziva here kuti kuna vanhu vanoratidzwa naKristu ruponeso ruri pachena asi vanoramba vachita zvisina basa. Muripo here? Zvekuti mukana wavo wekuponeswa so Kristu anouyanika pachena, but still they do not see that. Saka imamuna kuvhunduka kuti pamaidana neshamwari nemurume weshamwari yenyu musi wamakasvikirwa muri kumba neshamwari yenyu muri tori mubedroom meshamwari yenyu nemurume wake
iye akasvika agumira kudining angoshedzera kuti I had forgotten the office keys, ndobva adzokera hake. Imi hamuna kuvhunduka, bva maenderera mberi nekurovera chipikiri. Kristu ataura nemi. Moza kuti kuna vafana vakawanda vari pano mayouth vakaita stress eud kana vaudza ndajamba, mayouth anoiziva language iyoyo. Ndajamba atsa, ndajamba. Kangani? Akatoke chitu. Toita sei? Baba vangu vantondiuraya. Wakagara wakati zii, uri palone, usina kana plan. Ndobva azongopinzawo message SMS, ndazoenda. Hamuna kundinzwa. Ukaswera day rese uchicelebrate. Manheru uriko futi. Kristu achikuratidza pachena kuti akusiriko uku. Urapa uchienda. Tinoponeseka here isu Mwari? Tinoponeseka here? God has communicated to us many times. Many times. But nanhasi Mwari ari concerned nevanhu vasinganzwe izwi rake richitaura. Maizviziva here kuti munyori anoti Jesu kana achinge auya, paanouya, timu iya makanzwa timu iya inoti kutonga kwenyu kwakarurama. Right, regai ndikutsanangurirei timu iya kuti inorevei. Timu iya munyori anoti kana timu iya ikanzi ngatiti Mwari ati tazofunga zvakanaka zvekuti vanhu vaparadzwa zvichaita. Imi timu imimi tomboti vanhu vakutofamba kuenda uko imi timu imi aiwa itai hensi dzokai aiwa chiuya tiende kupi? Kudenga. Munyori anoti vanhu vacharamba. Uyai aiwa ikoko atite sei? Hatikwane. Aiwa it's okay. Aiwa musanetseke sei? Aiwa kati kuti tazotaurira nevamwe vaponeswa kuti chidi chiuya aiwa ikoko hatikwane. Hanzi vacharamba. Because hapana anoraswa asi ruyazoziva zviri kumurasisa. Manzwera vanhu vaMwari. Vanhu vese vacharaswa vachadza kuenda kudenga. It's not going to be a surprise. Actually a surprise kutoenda kudenga. Vanhu ndoko vachatoshamisa kuti ndiriko. Kwete uku hakuna kana chitsotsi munhu aingaitoziva kuti aiwa hataigwenda nekupi? Hataigwenda nekupi? Hapana apa. Nongo Caps United hayo iri kutambawo neReal Madrid. Toenda nekupi? Saka I'm here to tell you kuti God has spoken to us many times. Ende ruoko rwake rwenyasha runoramba ruchingodii? Ruchingodunuka. Do you remember Cain? Cain apedza kuuraya Abel. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Mwari akati kuiweko where is Abel? Akati kweni ndinogara naAbel here. Aiti inini handigara naAbel muhomwe. Plus imika kuti muri Mwari munoziva zvese munofanira kuziva zvatoitika. Hamfanira kundibvunza zvaAbel vanogara naye muhomwe. Saka Mwari ati zvinoropa rake riri kuchemba mberi pangu uchave muzungairi panyika. Bhaibheri rinoti Cain akamhanya kana kuti Mwari musadaro, mukangondidaro wese andiona aita sei? Anondiuraya. And the Bible says God said hapana kana umwe chete achaisa ruoko rwake pamusoro pako. Ndobva Cain atanga kujamba achienda achifara achienda kuzungaira. God protected Cain. He did not save him. Saka mark of protection is not mark of salvation. Saka dzakangonzi hapana nokuguma zveshuwa dzatofamba zidena. Because iwo kadziguma Bhaibheri rakati akuguma kamwe chete ndomuro wakanomwe. Saka zvoda kuti Cain akasvika akakuguma ipamhanzi aka1. Imi mukamuguma Mwari anokuguma ika7. Because God keeps his promises. Cain akasvika akakutuka imi mukamutema nebhemba aka1. Mwari akutema ika7. Do you get it? Why? God had protected Cain. But Cain dzakakangana kuti aiwa handina kuponeseka ndangoprotectwa. Ndozvaakaita Mwari kuvanhu vakawanda vese vari muno. Tinoponeseka here Mwari? God is taking a mandate yekuti protect. Takachengetedzeka. Imaiziva here kuti mayouth, maiziva here kuti vamwe vanhu vakamitiswa vakangorara navanhu kawana. Iwo you cannot count. Tikakubvunza ipo ndotarisa mudenga kuti I don't actually remember. It's been quite a number of times. You cannot even remember. Ende Mwari ndobva akuprotecta. Ndionoita wedding inotyisa pachechi yese. Vanhu vanoshamisa uyu ndiato kumukomana chadi kumboya atibvunza matononoka atochata. Ende mota dzenyu ndedzechitoshanda pamuchato wake. Ende mahara hapana kana wani anoisa fuel mune muchimhanya naye. Mukanzi muite speech makamirira church hapana panofanira kutaura series ndoda kufara naye. Anga ari mwana akanaka achikora muchimhanya dai Mwari atiregerera zvataurira series. But mune matopedza. What is happening? God is protecting you. Pamwe pacho panongoramba pachipindawo masalari Mwari ari kuedzawo kuti urambe pamwe ungazondirangarirawo. So when God protected Cain, aiti dzimwe nguva Cain achazorangarirawo mukuzungaira kwekuti asi Mwari akandiitira zvakanaka. Mwari, I'm very sorry for what I did. But haana kumbodaro. Tinoregerereka here naye Mwari. Ingotarisai zvakawanda zvatakaitirwa naMwari kubva kumashure. Achiedza kuti tiite vanhu kwavo. Asi hapana kana nomwe chete. You know, there are other people who are seated in here and who are listening to me. Vekuti mari dzavanoendesa kumasmall house dzakawanda kupfuura dzinodyiwa mudzimba dzavo. I had a privilege. Before I went to the district, I was teaching at a Wise Hour group of schools.
chero vakada kunditeera vachandiwana handisiri ikoko, asi mota dzakawanda dzaiuya nevana vepo dzadzi dzemasmall house. Makushamisika svinuka kwete diki diki pavisiting paya dzichiya dzakarumana kudai, wozotanga kuti udzwa nemamwe mafesi anga ari pata tichana kuti ai uruzere kuti mota dzisi dziri kuuya idzi mamai auri kuona akawanda wanda ane vana vari pano vemasmall house and fees svinu. Asi Mwari anongoita hake kuti zviitike. Zvakangonaka vari kubasa vachitotemba newe kwazvo kuti we had never seen a man like you, you are so hard working. Mwari achitendera uchipiwa ma worker of the year awards, uchibuda munewspaper. God is just protecting you. Tinoponeseka here Mwari. I've come to tell you that on the cross Jesus died for everyone, and when he died akashedzera it is finished. Term rekuti it is finished in Greek rinonzi tetelestai. Vanhu vaiti kana vachirwa hondo, kana hondo ichinge yakundwa, akunda kana kuti awina, ainocheka musoro we the opponent obva asimudza musoro uya uri pabakatwa oti tetelestai, it is finished. Masoja euko kwakundwa akachenjera obva afamba achienda kuseri kweuyo awina. Manzwere aramba ari uko obva aurayiwa. Saka Christ shouted tetelestai on Calvary achiti takunda wakaipa. Saka vakachenjera vese ngavachiuya kunani? Arambawo hake hapana zvatichaita. Saka God is not worried kana achiona esina, but he is more worried kana akaudza mutadzi kuti auye mutadzi oramba akagara ikoko. Muri pano vanhu vaMwari, mati Kristu anoshamisika kuti unombopota uchimwa supa. Zvomushamisa izvozvo? Hazvimushamisa izvo. Nekuti Kristu mukateedzera mazuva akararama panyika, Kristu aiti unopinda mumba mana Mary Magdalene, unopinda mumba Simon the leper, vaisada kuonekwa nevanhu. Zvinoreva kuti dai Jesu airarama mazuva edu anaya, kana mumba mezvidhakwa maigona kumuwana, kana mubhawa arimo muchoti kwari kuiteko muno arimo imomo. Saka hashamiswi nazvo izvi zvekuti munhu amuna mudzanga ozoudzima kupinda pagedhi rechechi, muti Kristu anonetseka neizvozvo. It's ordinary to him. Ndo vakawira kuzotsvaga vakarasika ivavo, asi anogona kuzonetseka kana akuzokudedzai kuti achiuya ikati tisei tigadzirise nyaya idzi muramba muri ikoko. The book of Isaiah mentions kuti kunyange zvivi zvenyu zvakaita sei, zvakatsuka seropa, ndichazvichenetsa semazaya echando. Anotozviziva kuti kana iri nyaya yezvivi hapana pakatoipa. Christ knows it. Saka each and every time he is extending his grace dziri sufficient to everyone. Nekuda kwerufu rwake pai pamuchinjikwa. Gentlemen, ndakafa kudhara, I died already. There is what is called the coronation process. Coronation process is the one that happened just after the resurrection of Christ. Pakati paya imbomera kundibatai in the book of John. Chamwenda kunani? He was going to present exhibits that it's done on planet Earth. Mune chemberere muno? Mune chemberere kana kuti vatikurei? Yes, I'm seeing hands. Vanokudzai nezvayainzi nyore nyore. Sitakangotenga mupedza namo. Vanokudzai nyore nyore. Nyore nyore wainobhadhara chinhu chani chako waya nereceipt. Nyore nyore chero kana 2 weeks sina kuuya. Zvaizongodi chete. Zvaizouya ndimanje yekuti ukabhadhara chako kuseni uchinzi chiri kuuya chikasauya wakutomhanya unoripota kumapurisa. Nyore nyore chero month. Vanhu vakachengeta chiyavo receipt. Mai vaitofara, baba vangu svika vachiti tatenga mubhedha. Uri kupi wobudisa chipepa. Mai votanga kuhumburuka payadhi vachifara, vachifarira chipepa. Then some days later, the package would be delivered. Same process done by Christ in heaven. Akapresenta mavanga ake akati timu iri pasi yese sorted. Vavedu nekuti takavatenga nechi. Saka vari kuuya. Zvekuti kungoti vanhu underestimate activity yekudenga past. Muzere kuti kudenga izvozvi kana denga richinzi Mwari arikugadzira pekugara pevanhu, panotozvarwa vamwe vana vatsva, atopinda bhizo kuti mabhiridha wedzerai uko, ndoda kuti taure language yamunonzwisa. Wedzerai mamwe apartments uko. Pazvarwa vamwe futi. Saka God kana achita preparation yevanhu vachaya kudenga, arita preparation ye every individual on planet Earth, because munhu wese is a potential heavenly candidate, because Jesus paid kudaro. No matter what happened to you, anoponeseka. Kuregerereka, munoregerereka. Munogona ngemakaita nyaya dzekuti hadzigoni kutaurika kuvanhu, asi Mwari anodi yake anodziziva ende anodziregerera. Dzimwe nguva, talk to your God about the whole issue. His death on the cross was not in vain.
There are people vanga vakutosiyana nazvo kuti kuchechi takungoendawo hedu asi zvatakabata zvikuru. Hapana zvikuru apa. Mukuru ndi Mwari. People, even if they talk a lot about you, havana zvavanogona kuita pamusoro pako. Muripira vanhu vaMwari. And issues are talked in generations. Kana generation yedu ikatopfuura tichitaura nezvenyaya yako tiri mayouth tese, pakatoya imwe nyaya ichatoiziva. Munoregerereka kana muchida. So God respects our power of choice to bring ourselves unto him. Who are you? Kuti munoregerereka. People who had questions, Mwari, kuda kuzvatakaita izvi. Tinoregerereka iresu. Vamwe vanotoziva kuti madeaths evanhu ese, kufa kwakaita vanhu vari kudzimba dzavo, hama dzavo, they are involved. Vanga varipo, zvekuti kungonamatawo, kungodarowo zvavo. I have come to tell you kuti munoregerereka. There are others vari kufunga deep in their minds. Now I have about 6 women vandakagura marriages avo because varume vavo ndaidanana navo. I have come to tell you, if you are willing, God is also willing. Unogona kuregerereka. Others have been deep in addictions of different kinds. I have come to tell you that it's possible that God will forgive you. Kana tabvunza mubvunzo tinoregerereka here Mwari. Mwari anongobvunzawo munoda here kuti muregerereke. If we want, hymn writer says, whosoever will come. Saka Kristu basa rake asati abuda mukati menzvimbo tsvene is to seek and save the lost. Kuti atiregerere. Toya kumchinjiko ubofu neorombo hadini chimwe chiro asiru pone soro nosimbi rakunewi yenye pakalvari dinofuka mapasimu ndipo beseini Jesu ndo kuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbira kunewi yenye Kalvari dinofuka mapasi ndipo beseini ndapaje sekudewi jiroje seje pasi moyoje emuwiri uwewe Yunarini dosimbi rakunewi yenye pakalvari dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi munezi Zidzo zenyu zvinonda rapwaini eropa rora Kristu dosimbi rakunewi yenye pakalvari dinofuka mapasi ndipo beseini Jesu rikuya moyo wangu wazara zvinonda kachenu
Jehova do simbi rakunembi ye pa Calvary dinovu kama pasi ndipo neseini do simbi rakunembi ye pa Calvary dinovu kama pasi ndipo neseini do simbi rakunembi ye pa Calvary dinovu kama pasi ndipo neseini ndipo neseini ndipo neseini ndipo neseini